Generally vonzi responda reply kune mashoko aiwa obuda achitaurwa nemutungamiri wenyika aiwa akaunganidza maeditors pamusoro aiwa pehis 2030 agenda kana 2030 plan achitaura mashoko achiti aiwa haasuda kuramba ari in office ari kustepa down. Sanabona mashoko anobva aiwa kune the side ragenerary pamusoro pemashoko awa atinoti it's like a response yavari kupa kune mashoko nemutungamiri wenyika. Ibva subscribe like on the bell icon. Timina bhando yekuzwa vakomana vekuzwa musara nasango kuda chiposta mapicha asamurikona ayo abuda nyura achiti kuzwa sources close to team general faction say yesterday's sentiment by President ED denying 2030 is a delaying tactic. They view it as a weapon to deal with all listed under 2030 advocates. Some are saying 3 years in politics is a decade. Panenge paitika zvakawanda topera. Ndo mashoko ari kubuda achitogwa panapa nevakomana maloyalist aiwa agenerary vari kuuya vachitaura mashoko vachiti aiwa people vakomana ava vari kuuya vachicalculata time vari kuconsider the time factor kuti panapa kwakudza kuti aiwa inini we are going to step down una 2028 mukatarisa it's almost 3 years vanenge vatocalculata kuti in 3 years tinge tadonedza maloyalist agenerary sezvakangoitawo magenerals amunongoziva kuti panguva ino vari kungonzi nevanhu vakatsakatiswa namuda mnuve panguva ino vataura the same vachiti aiwa 3 years dzakawandisa kupolitics dzangoita kana se10 years vanenge vadonedza vakomana vanoda vese vakapera and then they continue with their movement ye2030. Mashoko ari kuda panapa atiri kuona kuti vakomana vatondoya kuna general vapindira zvekare vachikola up for aiwa resignation vachiti aiwa vakomana ava ngavaende taneta. Ngotidze mafungiro enyu tikudivi pamusoro pechitiko ichi vina comment section medu. Kutidze mafungiro enyu musaona subscribe like and on the bell icon.